kwaita zvekwa Livingston. Iro ari kuda kusaririra. Rara ndokubvisa mari yema DNA chinzwa yemunzwe zvakataura. Kuzoti kwino anoita ndandini. Nyaya dzinotangira kuya panapa. Evidence kana vakatarisa ndo inonzi makuwai. Unouya neevidence cha ndinongoti hanzi. Unouya neV11 iripa. V11 vushu. Kwini wenyika muri sei? Vushu. Kwini kune nyaya uko? Ya baby. Maria kanzi na Olinda atumira ye DNA ya Livingston. Ya. Haina kusvika kwini. Ndiripa group racho rine vanhu vari kuzama kubatsira hama chichinye zvaLivingston. Saka vanhu vangu vachingobvunza kuti kwemimi mari dzoromo dzichinetsa kuti muite private DNA musamirire hurumende. Ko 350 yakatumirwa naOlinda before muchato. Zvanzi hakuna, haina kusvika Maria. Then mai vaLivingston vanzi vakationomisira message. Nokuti iye akaita kuposti pajekerera akati anokumbira kuti mai vaLivingston vamuba. Indana kwaita life kudai. Ndakati mazvinzwa.
Zvinezvino tuda tuda mari ye DNA mainand. Muchipo mari iyo. Unogavipisa vanhu saita kunge madzuvura ndima. Kwaite zvi ikatimbo play aido achiuya. Ndani phone noli ndi phone roka pa WhatsApp kuti chokorotsi. Yes, Queenie, Queenie wenyika muri sei. Queenie kune nyaya yoku. Mari yakanzi na Olinda atumire ye DNA ya Livingston. Haina kusvika Queenie. Ndiri pa group racho rine vanhu vari kuzama kubatsira hama chichinye zvaLivingston. Saka vanhu vangu vachingobvunza kuti kwemimi mari dzirono zvichinetsa kuti muite private DNA musamirire hurumende. Ko 350 iye yakatumirwa na Olinda before muchato. Zvikanzi haa hakuna. Haina kusvika Maria. Then mai vaLivingston vanzi vakati vanomisira meseji. Nokutika iye akaisa posti pajekerera akati anopumbira kuti mai vaLivingston vamubate kuzoti avape yameno namba kana kuti chii kuti vanoclaima that money. Saka mai vaLivingston vakazoita seizvozvo vakaenda kuinbox achibva. Saka up to now Maria haisati yambouya iye Olinda wacho achataura nevanhu. Saka vanhu vese vakungopa kuita kuti kuwai akadaro bosi akatovhara pane vamwe vanhu vaitoda kubatsira vati vakatizokuti a sinzi Olinda abvisa mari saka zvatova covered izvo zvisiri. So vanhu vakutofunga kuti kana kuti mai vaLivingston vakaita chitsotsi here vakatora mari vakanyepera vanhu chichinyi zvakaoma Queenie. Hakuna mbomira musha kumufungi. Iwo mari marasha anozvichizvo zvimabhonzo zvaLivingston zvimabhonzo zvakawanikwa zvezve hazvisati zvahanwa pamushini. Ndinyaya kuti vanhu vakamirira mari yemaDNA iyo iyi ndosaka tisati tanzwa zvinhu kwanhingi uko.